Kana vanhu vachitanga kudanana, aiwa anenge ari manake, anenge ari machena. Asika kana vozorambana chinenge chatobvondoka zvechokwadi. Nhasi uno ka um, mutori wedu wenhau Hitson Kaukonde ari kuRushinga ari kutipa nhau yekugovanwa ka eh, kwenhumbi mudare. Kugovanwa kwezvinhu mudare. Regai tinzwe kuti eh, Mambo Rusambo vanokwanisa kuzvigovawo sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Wedu waindi kuradzwa nomurume anotakura katswanda kache chete. Mitemo iyoyo panyika hakusisina. Mukadzi anotowana chouviri pazviitwa kunoshanda. Saka isisu eh, tisingapedze nguva toda kuenda pamabhaketi nomapureni zvingashayiwa kani zvese here? Vakatakura. Unetsekwa haunawo mubhedha mune mombe noimba. Ndizvo. Mukadzi ari kuzunza musoro azvikuti kudiwa. Akawana uripo kare anosiya. Chitipai nhau wanyowa awo tinzwe tibatsirane wanhau. Pamusoro imi mukwesherana pazvipi? Handimi kuti zvinhu zvipi makatora. Mukwesherana pazvipi? Pana pane mombe 4 dziri pere idzi mombe 4 idzi. Idzodzo four dzandakanyora ndodziko kumba one akazotengesa achiroora mukadzi akadzosera two. Aiwa kana tendekera hapana kiipa shamwari. Kana dai dzava dziri four ukatora imwe semunhu wanga wasara usisina mukadzi ukabvisa wani uchitengesa haisi dambudziko. Izvo zvinongotaura kuti handingazobvisa wani ndikatengesa nekuti asisina mudzimai. Pa four uyo akadzisiya dziri four dzasara three idzodzo ndodzamunotaura nezvazvo nekuti dziri paground. Aiwa, ini asi kuziva kuti paakuti ndakatengesa munhu ndichiendesa kuroora mukadzi Anga aripo here akamuona here ndichienda kana kuti akandiona here ndichiendesa ndichitengesa mombe ndichiendesa kuroora mukadzi. Munogara dunhu rikasiyana sei? Iwe unogara Asi kumusha anga ari kuHarare. Tiri muvillage imwe chete. Ah, ko muvillage ko basa romakuhwa mafambiro aita zvinhu wauya sei? Ngatiti ngatiti pa two idzo. Eh, three. Three handiti pa two idzodzo. Eh, imimi munogona mukadzi wenyu kana mune mushandi aidikira mushandi uya achidii munogona here kumupa one kwete two one mwoyo wenyu dare risati rapinda semunhu aidikirawo mushandi mungagona kumupa one here Pamubhedha tingati mubhedha kana akaona uriko mubhedha asati akusheya wakomana eh, tingotaura tingotaura chete eh. hatisheyi saka paground toti zvino pane nhaka eh. ndizvo ndizvo amai paground pane nhaka ah, zvabvunza nomutongi izvo vari kuti mwoyo uyu usununguke tisati mambo atadya hata mambo wakawanda vanogurwa zvaizvi kuti haa inini pfungwa dzangu ndaisinunumba uhwanda kana kuti handindomupi tiwane zvekuzopa mambo nekuti wakauya mambo tichawapa feedback hmm. kuti pane zvadai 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 saka ukatiudza zviripo iwe mwoyo wako usina kumanikidza hmm. kuti ani ndaifunga hangu kuti handimupi nozvikonzero ndiri kumupa one panozouya mufu patinge topurizenda manje toti akomana ataura kuti tinongope nhatu asi mukadzi wangu kumupa one mambo kuti haisi kuya here kana kuti haisisi nokuti zvatikuita zvekutonga chete hapana chati chapasa Zvinozopasiswa namweya kana wauya. Wazvinzwa here shamwari? Ndikuzinzwa. Iwe unoti kudii pamubvunzo wabvunzwa nemutongi uyu? Mombe dzacho dzikutaura kuti idzi dzikasara ini ndikuzoona mombe mbiri. Saka pambiri dzacho ndikabvisa hwani vana vada vada kuchengetiwa zvakatondioma. Vana vanosadira vanowandira uri kuziva. Vanogara naamai kuda mabhuku kuda mapendura kuda mapeni kuda chii kuda mafuta. Ehe hamusisiri mese ka. Kwako kunenge kuchiuya kagosa chete kokuziva kuti vana vangu vana vangu. Izvo hazvitadzisi kupa mukadzi wako chinhu kuti pane nyaya iyi aiwa. Iyo njenyi marambana muti tu. Vana havatozivi kuti varambana nababa. Imimi marambana. Asi dare riri kuudza tichakupa mutongo. Apa takaenda kuda pfungwa dzako. Kuti unofara here kuti mukadzi wako uchamupa mombe hwani kana kuti haudi. Utaura chete kahwani. Zvakufunga iwewe. Zvakufunga iwewe. Dare richakupa mutongo. Asi apa taida pfungwa dzako. Idzo mombe dzehadzi madhodha ega ega. Iya dzega dzega. Kana dzari dzasara mbiri ka pavakuita kunge bhembe raputika pakati nopakati kuti ndinototi imbwa muyo uyu imbwa muyo uyu kwakutodya yanga apera kanyaya iyi. Kutaura zvedu asati asheya ndozvesheya nebaba. Ini ndikutopa mufananidzo kuti sunukuka shamwari dare redu tinotoka tichiseka hatigumbura vanhu hatitukani wani tinotokupa nguva yemubvunzo saka takupa hini kana usingade kutaura unongonyarara hakutozonzwa mweya kuti vati kudii taida kuda pfungwa dzako. Kuti unotiwo kudii kumudzimai wako ubereka naye vana vaviri kuti ondienda here shuwa achishapura shuwa asina chaanobatawo hazviiti zvokuroora zvezve ukaroora paatedzera ukamara vana wako hazviiti hazvipinde pakusiyana tapedza kapa ungade zvekutaura zvinhu tokusiya here ukadaro Usati wamara wani. Ah, iyo yokumara wani ndiyo zvandataura zvekuti izvo zvinobva zviri kumashure izvo. Unozomara. Unozomara. Eh. Apa ndaida kuti ujekese wega nemwe kuti ah, mudzimai wandabereka naye wana two asi taparadzana zvedu. Ndiri kumuti anotakurwa mombe one semombe dzasara two. Eh, kana kuti dare ndo richazoku richazokuti eh, zvimwe zvinoitika ndezvekuti panogona kuita mhou mbiri eh, toti ng'ombe mbiri dzikakura dzikadai so dzikafanana wamwe wanenge anorerukira nechesi yake anokuta kuti ah, tinomombe two mudzimai ndichamupa one ndosara nowani asi inoziva kuti ndichada kuimira wani ikabika ke wotakura mukadzi yake woenda kudzidza rako kusvika pandaishanda kuye kuye kubasa ramukanditi rikandichembedza kuenda uye unoba mugove kangani nokuti acharoora haasisiri musikana atova mubvana atova ipo paachaenda pamujaha akutenda paparika yatoparika daro nyika yake saka mutemo wenyika unoti munosheyana paimba tataura touya pamudziyo kana ari mapureti mabhaketi zvese nomasipunu zvese ndezvemudzimai masipunu mangani matini mangani fanike unga asingatosiya vana vachitakura vana vache zvese zvinenge zviri zvinotakurwa nemudzimai nemabhavhu ekugezera yokuwachira chii magumbeze kana aripo yanosheyiwa kuti vana vanowanawo eh, amai vanowanawo ravo iwe unowanawo ravo unosheya Awo amai vari kurooriwa avo vanofanira kuuya nemagumbeze avo. Iwe unosiiwa uraka. Kana muno matatu, wani kuwana, wani kunewe, wani kuna amai. Kamwe kamwana kasiyana kai kachiri kufuga naamai kako, kamwe kai kakuru kai kanofuga nakei. Yatopera nyaya yake. Ndomwe ane magumbeze. Ava tiri kukuyambira tiri kukupa. Zvichagoiwa namunewo. Tiri kukuudzai zvinoitika kana masvika pakurambana. Asi kurambana mune wana hazvishamisi vanhu muchizodzokerana. Ndozvakuitika futi. Regai kupana rafu. Nokuti muchaonana nevana panoroora mwana musikana munenge muri pese. Panoroora mwana mukomana munenge muri mese. Saka kana marambana eh, tinozivana isisu varume vazhinji. Ukaita barika romusango ukadziomba unomusema chete. Tisu varidzi vekutini idzodzo. Asi takati vazhinji asi tinotamba sesaizi iro. Unosema mukadzi wako mumba. Nokuti womusanga anenge ari musoja anoda kuhisa mukadzi yake. Anenge tomira mira. Tumidzi tokutsenga tsenga zvokudini timwe tinodai dai kuti ndikunde. Akazogaritsa newe unozotofunga kuti ah, wakandirawo uri nani. Nokuti mune anenge asisina n'anga dziye dzamushumbuka manje. Adzoka panoma iri kuti hapake. Kuti ah, akadzoka kwati nani nai kana pakubika kana pakudai wanga wakadai. Ndozvinoita pakuroora patinei. Kana iwe munhu paunopa rudo mukadzi wemusango Mazana kunotibusha takuti kutokamba maningi tuviri tutatu kaitira kumuratidza. Inoda kuita sei? Kufadza zvese zvichaguma. Izvozvo zvese zvinopera izvozvo. Ndo zvatinoda kutsanangura kuti tinoparadza mumba chinhu chidiki diki chimwe chacho. Asi mukazvinzwisisa munogona kuti wana iwe uka wakagara pasekuru wasiyana nogara kwamachita newe baba. Pano kavanoratidza kuti hapasi paumba pavo wangajaira kutamba nababa wavo vachiita dheti toda zvakati toda zvakati iwewe mukadzi akabereka vana wana unenge unangana maningi mukadzi waunaye ndiwana unotarisa maningi uyu mukadzi akusaidi asi azobva iko kuti mukadzi akutsvaka kwekuenda wana weonika vachidzoka kuna amai guru kuna amai nini vadzoka kuna amai nini. Pawanogoeha masuwiti kana uchida kuzozviona kana watenga masuwiti tarisa usina kukuudza zvakare. Mwana atanga kupiwa suwiti mwana wamainini, mamainini watanga kupa mwana wavo. Ozopedzisira wakoyo. Imwe zoti beduriranai yashota. Wabedurirana waviri wako waye masikati unozorere mudiki uye mubodzi uye ari kuidya chete suwiti. Ndo zvinodzivirira izvozvo kuti kurambana kunopa dambudziko kuvana. Ndiwanosafa. Isisu vabereki hatina dambudziko. Asi wana ndiwanotambudzika. Saka tingamire tikadaro hedu tabvunza pamapureti amai mukatora ese here? Mapureti ese ndeeyi asi hatisati tagowa masipunu. Kana iwe ukatora zvinhu uchipa mudzimai ah unotozogurura. Uyu mukadzi anofanira kuuyawo zvake kana ari mubanasikana kana adobvawo kune umwe murume unotozivawo zvinobva kune umwe baba. Unless kana atopiwa bhaketi iri baba Sarai muchigezera. Bhaketi sarai muchishandisa kana ati zvese ndezvako. Tokanda nyaya kumajority. Tapedza isisu kuno. Maonero amaita pavanhu vaviri ava. Mumwe nomwe anotaura munhu waakanangana naye. Topedza towaita topinza wamwe tichimirira mambo. Pamusoro yewadaro. Eh, vana vangu nyaya yenyu yanga iri raiti. Manga mataura zvinhu zvacho zvamanetsana. Haina kuenderera mberi ba kuti yakadii. Light. Eh, kana pane wana zviri kutaura makurukota eh, musawengane zvenyu kupedza nguva eh, muchatodanana sokudanana kwamakaita mukomana nemusikana kana maparadzana zvenyu eh, munhu munofanira kuti mudzoke mwoyo yenyu nokuti vana wenyu ava ndovabatanidza ukama dai pasina vana ukama hunenge husipo apa ukama huripo kugumburana chete Ndokwawanika kuripo asi kumberi uko zvichapera. Chazoda kuti mwana ari kurwara baba, mwana uye uyo adai baba ari kuda zvakati, mwana uye uyo ari kuzodai imimiwo baba ndikuenda kuona mwana wangu kanzi adai. Saka pane ukama hwakasimba pane vana nababa naamai. Musawengane zvenyu kana kutodini vana atezvara chichi itai zvamanga muchiita muripo. Ndaida kuedza kubatsira baba kuti wana 18 years saka devanga wani wangu zvawo pawana kwauri kuti ndida kuti mombe ida kuzosapota wana nda kuzodii devangonzwisisa zvakuti wapa amai wavo unoti 18 years dzichikareba kuti wana vazokwanisa ndaida kutombobvunza kuti vane makore mangani Amai kai vana nyama makore mangani? Mumwe ane 8 mumwe ane 4. Ah, vachiri vadiki. Vachiri parefu. Yeah. Mbudo wakanaka wamwe. Eh, pano pandanzwawo panyaya yekubvunza kuti pamidziyo mapureti mapoto eh, handizivi kuti hapanawo here zvinozosirwawo murume kuti asara achishandisa I think ipapo ndanga ndapa Taura. taura ndichiti midziyo yemukitchen ndoyaamai asi iye anogona kusiirawo ngati kapoto kamwe chete kana tuiri ndo kana zviripo kana bhaketi one kana kana pasina anotakura Zvangaita kungonzwa uchitoti Eh, ndinozongosara nandiri pabhengi ndoda kudzoka futi kuna baba ndikadara. Marambaniro akasiyana. Kana marambana nomukadzi muchimuramba ndimi kana kuti achibva ipapo panoka coward. Mutemo unotokuti hapana chinosara kana wachi. Tsvaga zvimwe. Tsvaga zvimwe iwewe. Pakazoita fanika panoita kuti pane umwe mukadzi. Zvinenge zvichitoti zvinhu izvozvo zvese hazvifani kubata nomukadzi upi ari kuuya uyu mani. Ndo imwe inodzimbira iwe mani. Anobva atotakura zvinhu zvako zvese. Asi mutemo unozochita amai ava vakatora hwani umwe murume wana vanodzoka kuna baba wavo. Hazvinei kuti vane makore mangani. Vanodzoka kuna baba wavo. Ndozviri pamutemo izvozvo. Vakarooriwa ipo pano. Vanenge vamudiri musaremedze gogo kuti wachengete wana wako. Chiwadzosa kuna baba. Kana wakuzovaendesa kwasekuru uko zvinenge zvakuzofamba sei? Ukavaendesa kupi? Kwasekuru kwazvamai. Ehe, pakuwirirana kwenyu nomagarisirana munenge muchiita. Anotora mukadzi kaasendesa ko kuenda kumurume munyowani. Anoendesa wani. Mukadzi akarooriwa sezvawakaita izvi. Uyu mukadzi anodzoka kumurume wake uyu. Baba, ndini ndanomwe murume. Saka ndakuda kukupai wana wenyu. Awa nokuomerwa kuti ah, ndigona kugara navo mina ndiwe nditaure nana tezvara. Ndichengete wana wangu. Zvinobvumirwa izvo. Asi anoendesa mashoko ekuti ndakukupa wana wako. Uchengete wega. Nokuti haagoni kutakura wana wakaenda kumumwe baba. Kuekiti yomutemo pane zvinhu inoti aiwa. Pangaita umwe here mubvunzo tipinde imwe nyaya. Murambo mukadzi yeichengeta ka 18 years dzedzi pano ndokunge mawirirana uyo anenge akumurume mumwe ka saka kana aenda murume wekuti anditanga kushoro taura dare katora taura mutemo taura kuzoenda pano 18 years dzesati dzakwana Alright, sekretary tipe mwenya tokukumbira kuwembera mozuka pamagedhi apo kana wauya mambo tozokudaidzai. Kana asina tora hwani baba. Zvazvinoita kuno vanhu vanozojestira zvinhu zvokugadzira gadzira vanogadzirisana kumberi. Tichaona ikoko patinoeko. Vanouya kako matendei. Solar panel. Panongati. One. Nababa. Mama itoni. Drum. Nomvura. Eh. Lo plastic here yapiosi. Lokubikira doro here chii? Nocheresa mvura. Aya madrama. Plastic. Eh, maplastic. Alright. Ah, tora mukadzi. Kuchera mvura vana. Kwachigezi vaenda kuchikoro. Ngoro. Yavava. Mota. Mota ndeya baba ndeyavo vese vanotoenda kupi kumajustreet kuti vanoita sei sei pamota Ngaisenda mese. Kana kudai kuti murume. Mota mukaiwana sei? Ko ukangudai pamusoro ukadai fanira kutaura kuita mambo but ah no mota ndikatenga 8000 ndandafunga kuti mukadzi wangu ndomupawo 3000 zvakutopedzerana toega kuenda kwameja sei zvikamira sei munenge kutengera chiya matani zvikamira sei ipapo toda kunzwa pfungwa dzake Zvakanaka but pari zvino hadzina mari. Asi wakutambira here ukaitenga mari Mota ndinotenga thousand. Thousand. Inotenga ina. Asi iri so kana asi mukadzi pakatengwa mota yangu uchiripo bai Hongu ndaitoshanda. Ukaiziva here mari yakatengwawo? Ini vachisvika vanotsanangura kuti ndakatenga 1000.5. Nhasi wakuti Kana makahidzana zvisina kufamba zvakanaka uye wanoziva zvavanoita. Miraika. Aiwe. Teerera. Chimiraika ndati murehwa anoziva kana paita makakatanwa murehwa anoziva zvavanoita. Hatina kutanga kushanda nemi. Murehwa ndi kureva nekuti wawirirana. Kana i 1025 inomupa 5 kusara ne 1000 yako nokuti uchamaintaina mabhizo Wachapedza nyaya yatopera ipapo. 500. Pane gejo. Kana usina kubvira kutsvagwa Cheni. Mapadza 3. Wana amai. Baba. Mafertilizer 5. Fertilizer 5. 3 amai, 2 baba. Baba. Pane maplates. Makapu. Aiwa, aiwa, hapana kuerenga izvo. Amai. Ngabvumbe kuna amai. Noti, noti. Tapedza ka? Ava vachikutarisa. Kutarisa. Pazasi pakazonzi kasusu kane dhoo rangu rerata. Ndakabva naro kumba. Tora dhora, ukasika kari kubhadhare kako. Kubhadhare. Vandikabva naro kumba. Hanzi ne2 ari padanga rehuku. Marata. Ndeyani? Ndiye mukadzi. Ndizvo. Ndizvo. Oh, ndiwa tinoda vanobvuma. Yoreti mukadzi. Tapera here? Yoreti mukadzi. Gumbeze regreen rerangu nechifleece chepink chemwana. Ndiyatibvunzei baba. Ndizvo here shamwari? Vakatozvisiya pakutakura kwakaita zvinhu. Asi ndezvake ka? Izvo zvinhu ndizvo vana zvavakutaura. Pamombe vapera kudhara zvapera. Eh, zvinhu zvataurwa pane zvinga izvi eh, tetekera pane zvimwe zvisiri kumba pane zvimwe zvinoda kutsvagwa eh, zvino period yokutotsvaga kutsvaga kotumba nokuti ipapo paakuda kushandisawo kuwaka musha kuita sei tumarimari tuzvidhinha tuye ndaakuda kumhanyiwa mhanyiwa kuti mugadzirise kuti awane chokushandisa mudzimai hatidi kuti pazoita six chiye chi chakunzi six apa Sky number of six Ma six pay. Ma six pay. Oh, yari matatu. Hatizodi kuti kana matongana so pozoita zvikonzi mukadzi wako unotonga achiuya kuno chiki chiendai mogara pasi moita recovery kuti mupane zvinhu zvenyu pane nguva iwe kana panenge paomawo kuti wanonoke wanonoka kuzviwana unodzoka kuda kuti Mambo handi hakusi kukushorai asi ndichiri kudai ndichiri kudai ndichiri kudai ndichiri kudai mari kutoziva kuti kune nzara zvinonetsa zvese asi ukati zii yawasii hai inoziva kutodiwa ichizotengesewa kuti ikafu zvipi zvinhu izvi saka tinge singafanire kudaro kana mapedza panapa mukabuda panze apa mukatukanidzana mukaita noise pakugowana mukaita sei matukana dani nokuti murume mukuru amambo ndiye apinda panyaya yekuti musha upere Anenge aita kwiri anouya kuno kuna mambo. Hapana zvamuchaita kumusha kana sabhuku kana ani hapana chapinda panyaya iyi yakuno. Vaita basa rekuteerera kwenyu moombera munomirapo eh, muchitaurirana kuti kudzoserana mari here kana kuti maita sei zvakuonewa ofisi inomukomana risunga tairi isisu tapedza yedu tikatopedza kutaura tapedza chienda here kubendirovi taura hausamwana Akuti fertilizer handisisina ndakashandisa. Hanzi fertilizer ndakatoshandisa kudhara. Mutemo anotsvaga kuzodzorera mukadzi wake. Tapedza nyaya yedu pane pamwe mubvunzo chisimuka Munopa madzimai enyu Ndicho chirongwa chatakupai eh, tongai tinzwe vakwanisa here kugowa kugova zvinhu eh, sematarisiro amunenge muchitarisira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga iwe maki